Makadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti cheNews Image TV tinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Tine nyaya hombe yatatika kubatira panapa, nyaya iri kupisa mastreets social media. Ini nasoda kuwedzera kana kutapudza panyaya iyi, asi ndinokurudzira vatsva kuti garai masubscribe moturn on notification bell kuitira mavideos matsva patinokupai pano munge muchimaona nguva nenguva. Nyaya ndayandika kubatira panapa inyaya iri kupisa, saka ndoda kuti uzvinzwire wega wozotudzawo zvaunofunga. Audio yatinayo panapa iri kupisa, saka chiteerai audio yomutidza kuti munofungei. Maswera sei makomrades? Ndanga ndichikumbirawo kuti kana mukanzwa audio yangu irrelevant mungaiisawo mugroup. Asi chandinoda kuita ini ndechekuti ndikurudzire vanhu veZimbabwe kuti musi wa31 July munhu wese ngati reclaim our new Zimbabwe, ngati ive neZimbabwe yatinoda tese musi wa31. Saka ngati sapote revolution. Tichange tichiteerera kumacommanders edu patanzi tiungane ndo patakuungana. One thing for sure is that Zimbabwe haisi kuraramika. Mabasa hako, maindustries hako. And tose tiri kuchema necorruption. Tine maorganizations akafanana neHome Affairs neAnti-Corruption Commission vanofana kunge vakatarisa nyaya dzecorruption. Asi hatisi kuona action kubva kwavari. Kunyange iye president akabvuma kuti munyika mune corruption, munyika mune zvigananda. Saka who are these zvigananda zvamatadza kusunga naye mukuru wenyika, zvamatadza kupa command yokuti ngazvisungwe? Uye mazotanga rini kuziva kuti kune zvigananda? Nokuti nzwiro kuti zvigananda hatina kurinzwa nemi, takarinzwa richibva kune vamwe vanhu. Ko imi semukuru wenyika matanga rini kuziva kuti kune zvigananda? Uye muri kuita masteps api kusunga zvigananda? Munoda nguva yakareba sei to give a command yokuti zvigananda zvisungwe? Nepo musi wa31 tiri kuenda mustreet, tiri kuramba state capture, tiri kuramba state capture. Now few companies angasara angakabata economy yeZimbabwe vari kuvhara, vari kuenda. Vanhu veZimbabwe vorarama sei? Also, I want to address opposition leaders. Kana imi vanhu veopposition mese, all Zimbabweans, muri kukambena now, muri kuita structures muchigadzirira in election. Election ipi yamuri kugadzirira? Nokuti imi munoziva kuti ED haasi kuda 2028 elections. Uye kune bill rakateiswa kuparliament rokuti 2028 elections haako, anofana kuitika 2030 or 2033 kuitika kuti tizadzise the Vision 2030 agenda. Saka izvozvi kana imi muri vematongerwo enyika, kana vatingati vanopikisa, muchiti tocha muchindofoma mastructures, kana muchiita zvamunoita muchigadzirira maelections api amunogadzirira? Now yava nguva yokuti tibudirane pachena kuti pasina revolution hapana change muZimbabwe, but mune muchitongosanitiza zvinhu zviri kuitwa neZANU-PF. Saka yava nguva yokuti tibatane guys. Number 1, toita revolution, toisa hurumende yavanhu.
tapedza kuisa hurumende yavanhu toita mareforms. Even nhasi mukati moda kuita maelections iko kuzeki kune ZANU-PF iriyo zeki, ZANU-PF ariyo mapurisa, munotarisira outcome yakaita sei kumaelections. Saka for sure elections won't work muZimbabwe, ende munoramba ndimi maakuita kuti vanhu vemuZimbabwe vazhinji vasada kuvhota, because munotaridza kuti imimi you are not supporting zvinhu zvingaita kuti muZimbabwe muve nereal change. Real change muZimbabwe inouya after a revolution and tava nema-independent institutions. Munoona South Africa ine ma-independent institutions. MuZimbabwe hamuna ma-independent institutions. And everyone isusu vari kuno kuSouth Africa tinototarisira kuti musi wa31 tinenge titoriko kuZimbabwe, chitochaya tiriko kuZimbabwe, nokuti todawo Zimbabwe yatinoda. MuZimbabwe matinogara tiri free, tichishanda tichiumbawo nyika yedu takabatana sevanhu. Saka izvi tiri kutoramba tichitotaura kuti vemaopposition kana musiri kusaidi rerevolution muri kufamba nani. Nemi vanhu vese kana imi musingadi revolution muri kufamba nani. Vanhu vari kuti vari kuda change zvinhu zvakaoma, handina mari yerendi, dzimba dzine zvikwereti mutauni, handikwanisi kana kubhadhara, magetsi ari kudhura. But imi macho musingadi kuita revolution, manje muri kuti zogadziriswa sei? Vamwe vari kuti zvikoro zviri kudhura, saka what? Ngatiite revolution tigadzire nyika yedu. Saka musi wa31 munhu wose hande. Ende pari zvino imimi vari kuma-opposition, kana muchida kuona kuti opposition yenyu ndeyechokwadi haingadi kuenda kuma-elections kana kune unfair ground seizvozvi zvokuti munoprepare maelection munyatsa kuziva kuti ZANU ndiyo zeki, ZANU ndiyo mapurisa. No, ngatibatane neve-revolution, totanga tagadzira nyika yedu, totanga tabvisa zvinhu zvose zviri corruption, tova nema-independent institutions vokuti chero kukanzi ma-elections aitwa, ani uyo wahwina anodiwa nevana veZimbabwe, naye anofunga sokuti anodiwa nevana veZimbabwe akakontesta okahwina, unoziva kuti outcome yema-elections aanaunswa ari very independent, nokuti iyi independent. Tarisa izvozvi judiciary is captured, ZEC is captured, Home Affairs is captured. Musi wa31 mache nezvimapurisa zvima-constables zvokumaruwa zvaitogwa zvichiiswa mutauni kuvhara kuti vanhu vasafamba. But now this time is either we do it or we perish. Nokuti kana tikangofoira apapa tinourayisa mamwe magenerals. Sezvamakaita 2019 makaita chinhu chenyu chikafeira 2019 January mukatanga kupedzesa magenerals, izvozvo vamwe vana dzavanherera because of ignorance imi maZimbabweans. Saka kana tichinge tatanga chunhu ngatichitoitai chunhu, nokuti kana 31 akatadza munopedzesa zvemamwe macomrades nemamwe magenerals vanopera, ivo vacho vanofunga sokuti vanodiwa vacho vanoenda. ED haana mainterest, haana munhu waanoda, anoita mainterest ake iye oga. So ngatibatane isu sevana veZimbabwe. 31 is the day. Kana uchinge uri mumba musi wa31 une uchiti uri kuitei? Kana usiri kurevolution musi wa31 une uchiti uri kuitei? Ndofunga muri Zimbabwe mazvinzwira mega nyaya iri kutaurwa panapa. Tiri kutendai nekuteerera kwenyu. Thank you for watching.